Haleluya. Nhasi nyika yakapofomara, yabva yaremara, nokuti haina mweya wamwari. Mazvinzwa? Munhu wakasikirwa Mwari kuti mweya wamwari ugare maari. Amen. Amen. Kana munhu asina mweya wamwari ibofu. Kana munhu asina mweya wamwari wakafa. Kana munhu asina Mwari wakaremara. Kana munhu asina mweya wamwari haana kukwana. Amen. Kukwana kwomunhu kuripo basi kana mweya wamwari wapinda maari. Amen. Tarira nhasi urema hwamarudzi nokuti vakarasa mweya wamwari. Marudzi aita semhuka dzomudondo, vaita zvidhenga, vaita mapenzi, vanhu vadya nyama yavanhu. Haleluya. Vanhu vonwa ropa ravanhu. Amen. Zvava zvipandu, vakundwa nemombe iri mudondo, vakundwa nebere, vakundwa nenyoka, vakundwa neshumba. Amen. Shumba haidye mwana, asi vanhu vanodya vana. Varume vakuru vachivata nevanasikana vavo, vakadzi vakuru vachivata nevana vavo navazukuru. Nyika yaremara, yakarasa mweya waJehovha. Amen. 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 Wandioniseni wakati. Gloria. Amen. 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 Nyika nokushaya mweya wamwari yaita sedongo, vaita sedongo mogara mapere, mogara marovambira. Haleluya. Amen. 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 Nyamba munhu anga asikirwa Mwari akafanana Mwari kuti ave vana vaMwari vari panyika, ndive ngirozi dziri panyika, vachishanyidzana naMwari vari panyika, vachigara naMwari vari panyika. Haleluya. Asi nokurasha mweya wamwari vanhu vaita matongo. Gloria. Gloria. Nyika yafanira kuva nomufaro norugare. Amen. Amen. Noupenyu hunoshamisa, nesimba rinoshamisa. Amen. Amen. Raita dongo. Glory mukaka. Amen. Zvino ngatidaidze Mwari auye. Akadaro kuti ndichadzoka, ndichagara pakati pavo, vachava vanhu vangu, neni ndichava Mwari wavo. Amen. Zvino Mwari wakadzoka. Amen. Wakatuma his messenger, Jesus, the best of heaven, munyika yedu kutanga 1934. Zvino ari munyika Africa, kusvika nyika yeSouth Africa, recreation of Africa. Amen. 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 East Africa in creation today. Amen. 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 Takaona zvino rukova ruri kudira. Gloria Hosanna. Hatidzokere shure. Nekuti shoko ranga ridzokere shure. Shoko ranga rakataura ridzokere shure. The recreation of Africa. Yes, the African Apostles Church. Zvechechi ichakura chatanga musarida. Haleluya. Mizinda yangu mishani yenyuchi. Haleluya. Evhangeri yangu kumarudzi. NdiMwari wakataura. Amen. Zvinofanira kuitika. Amen. Amen. Asingazviramba zvichikumbirwa. Asi Jehovha uri wakaoma, musamutendere kukotsira. Ngaanyaudzwe. Amen. Ngaarwiswe. Amen. Jakobho wakarwa naye vakaita musimba, akashodogorwa. Aleluya. Asi akakomborerwa akanzi Israeri. Amen. Amen. Tinopiwa katarwisa. Amen. Pasina kurwisa, akaoma murume uyu. Amen. Anazvo akabata akapingata. Amen. Asi atipe chatarwisa. Amen. Amen. Hauzwa kuti unonditsvaka nomwoyo wose, ndiye anondiwana. Amen. Vatsvaki vanotsvaka Mwari nomwoyo wese vanowana Mwari. Vamwe indebvu besi, vamwe madhuku besi. Amen. Vamwe masita besi. Matongo, matongo. Amen. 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 Mwoyo mumwe nomumwe usina Mwari idongo. Amen. Mumwe usina Mwari, mweya waMwari mudongo. Mudongo munogara maziti namarivambira. Amen. Nenyoka dzose dzakaipa. Ndo munogara shato. Amen. Amen. Nomushai mwoyo vari Zimbabwe. Amen. Ndozvamakadanirwa. Amen. Sadza rinobikirwa kudyiwa. Makadaidzirwa kupindwa naMwari. Amen. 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 Imba vhesi yamamenda kupedzisira. Amen. Kupanza yaite basa. Amen. Amen. Amen.